Sabhuku vanotengwa isana sabhuku atina anga vanozviti ndiwo varidzi vepanzvimbo ipapa patakaendapo ndofunga ndo pane information yese irapo yandakanyora apo iyi wakapana ndofunga kuna kuma 2018 ndizvo wakazotanga kuita dambudziko 2024 2020 waita dambudziko wakaenda kune matsabhuku naishe vakasvika pakuti pane mugano wakataurwa nezvawo kuti udini uteedzwa. Saka isusu patakaenda pamugano ipapo ndo pakachizoita dambudziko posi papakuti mugano wanga utaurwa neavo hausiwo wanga wakutaurwa neavo. Difference yacho ndofunga ndeye about 30 meters kubva apo kuenda kusvika pane madzimai apo ndo pane mugano wanga wane challenge kubva kumusoro tichidzika. Saka isusu tatisina sabhuku. Saka takazoto kana kuti zvakamboitwa sabhuku aripo chiita kuti sabhuku auye tiidzwe kuti mugano wanga uripo wacho ndeupi. Saka sabhuku wakati akagarapo ndipo takagara zvoma 2 hours. Sabhuku abva azouyawo newakauya nawadare kubva wataura kuti pa 30 meters paya paripo hapasi poba pane kamwe kakaita kamukomba karipo ndokavakazonongedza. Saka ndo izvi iripo. I think sabhuku anogona kuchikupai zvakazara maringe nekuti migano yanga yatorwa miiri chaizvo chii chakati because pane one mugano wepa almost 30 meters mukati uri kuganura ndofunga mukatarisa pane mibanana wekutanga mugano uri kuganura mibanana yakakura iyo nepakati then umwe wacho une kamukomba kekuri kutangira mibanana. Saka taizombobvunzawo kuti makazombomira makazombosvika kuti migamu ikure kusvika pakadaro zvaita sei tinongodi tichingozwisisana. ndo information yandakaisa papepa apo. Asi ndodaro ndofunga sabhuku akatibatsirawo unogona kutaura exactly pana izvo alright. Pane umwe angaruzi ndofunga kwaichesamanga panowa unoti madzichi anonzi makotsi aya kwaizi kuna ishe maunze ndiyo mwangari witness zvinhu zvaiitika ipapapo. Saka ndofunga sabhuku aripo anogona kupaiwo masoko tochizozwa kuti zvakamira sei. ndiye kusopinda ichizibana akapiwa 30 by 30 ndiye iri bhuku yakamandoopera kumusoro uko yakatopiwa utori nelendi hombe chaichaiyo nekuti kumwe kwacho kwakanga kuine dambudziko rikwaikuti kwakuine makuwa. Saka kwemakuwa takatosiya tatongogadzirisa isusu tobva tatobvisa kuti munotangira uko musasaendewa. Asi uku kweconflict area ine 30 meters ndo kwatakati touya nako kuno tochizwa bospai paruti awa waruti pakati almost 30 meters kupinda mukati ndo patakagadziriswa nemasabhuku tiinzi tinogurirana. Awawo nasabhuku waiti pane kakaita kamukomba karipo ndo panogurachi ndo panoguma ende pane kamukomba kacho ndo parutangirawo mibanana yamangira ichikwira kuenda uko. Ndofunga sabhuku mukatibatsirawo because ya background yekumashure sisi tatisina musoro ndirapa ngezvekuti mugano uyu wakatidaidzwa nashe maunzi kutaura kuti anoti kunetsana mandopera wawitongwa rushuka zvatida kupawo samande yakamungu. Saka takaenda nashe maunzi tipangidzana nenzvimbo yacho vazi anotsoreta zvineiba nzvimbo iyi tazviona zvesho samande yaungona kuti upinde ebvandu ndinokugarapo pakaita nguva yakati rebe timbona zvakatizii manje pakazoya mukuru wanatirwe ndipo pakatanga kuita hondo manje kuzamunda ngwe unanishamisa kuti zviri kufamba sei so tatagadzisana kuti zvinhu zviite zvakanaka ndo pane nhorwa izvo
saka wakazouya kuasesa maererano nenzvimbo iyi. Vamavagadzisa pashi akataka kuramba zvamavagadzisa ndiya ndiwo wanetiripa ndini akaita pamakagadziriswa sei makabvumira zvamakagadziriswa pamakagadziriswa sei makazvibvumira pamusoro yechangamiri wangu inini ndina mai ane munda iwoyo kuguwa ndakavaenda mumusoro twemichima zvetwa ansikari yachireta ndina mai vandandinawo waya makati ndisazouya nawo then takadzoka nawo neshi rest in peace wakatisiya pamakati gogo musasauye nawo ndo muredzo yemunda yaichitanga isusu mama wangu akati kumunda kwangu kugomo kumusoro kundoda kutsvaga munhu anodini anondipisa akapisa ondibatsiridza handiti 2018 ndobva taisasa mandeya saka taisasa mandeya awo 2017 munin'ina weapo akauya akambotanga kutivhiringidza handiti ndobva taenda kwaSabhuku ndobva wabudisa muromo wekuti hatitongwi nekaSabhuku kanonzanzata ndobva taenda kwaShemaunzi vari kutaurwa vanomirira ichemaunze ndo pakazotaura nyaya dzekuti pane yekwamandokera yakambonetswa waibva wavhurirwa mugwa wavhurira namuntu ndobva tanzi endai munodini munogura nepakati mudini muwapi handiti ndobva taenda tobva tanogura muta atasiya pisi kusaidi mai yangu wakangoteerera saizvozvo bhozi chirikazira zvangu wakura makawaona ndobva wangoteerera saizvozvo ndobva tagura muta takagura tina Sabhuku ichemaunze baba munini wangu vamwe tiri wedu wakasitsiwa nomwe murume akatumwa naishemaunze tafamba vakashata saka tagura kudaro samandeya takawapa kwakarema kusaidhi ikoko kune sango hakuna kana kurimwa kana kuita sei tobva tapa samandeya vatibatsiridza zvakatibatsiridza then 2025 muna September ino ndopakauya mwana uyu ndopakatanga kutangresi infect wasikana awa ndowakambotanga vari 2 nemunin'ina wako vachituka wakadzi wemurume uyu 2025 last year pakauya uyu baba munini wacho watakanzi tiende kunogura nawo munhu pakaramba iyeyu baba vacho uyu takamudeedza mai angu akamira zvikanzi takuti munda takunogura akaramba pamberi pedare baba munini waripo wanaisemaunza kaSabhuku akati handiguri munda hausi wangu munda ndowamainini zvokuti uyu anotozvisiya kuti munda ndowamai wangu asi kuti munhu akusungwa newana saka isusu takangoita saizvozvo zvatakangotauria izvozvo ndobva tagura munda tachigura munda kudaro tina Sabhuku then after that ndo patakazoona 2025 awakuya kutangaita nezi akatanga kuvhiringidza vakadzi vemurume avo ari kumunda zvamakamboudzwa kuti akaenda nemapanga nemabhineti nechii akasvika akatema chibhanana ndakazoona vakadzi wemubaba awakuya kumba kwedu vachindiudza ndobva taendawo naSabhuku vatataura naSabhuku vatata kuti tiendawo naSabhuku uye akandipindura muromo wekuti pakauya kumba kwedu atingi nekaSabhuku kanongonzanzata kana kaishemaunze kanonzi chii kana kwamambo mutaseshaya ndei uye akapindura muromo wekuti anotonyunguduka because akabikwa kuSouth Africa tikati kana muri muno muZimbabwe tichachiona kunyunguduka kwacho ndosaka mambo makaona tiripeya kuno kuinhwa saka then yapera yakadaro patakauya kuno kunyaya ikatongwa kuaseswa kwakukuya kuaseswa pamakuwa ndofunga tatine murume angane crash hanzi Benford Mandobera ndiye mumwe wacho akatorwa nepati yemunda wambai wangu but hatinanga takataura naye takangozvinyarara tikati rega akwete ndobva asina magama vakangonyarara saka paakazoitora zveimwe pati yakati ndiye kumakuwa ndofunga wakauya wakasesa ukati samandeya akazviguma nazvo kuti topasiya hedu pakadini pakadaro tikapasiya pakadaro then after that manja musi wauya kuaseswa ndofunga shuwana shumba munoonipupurira kuti papakazara zviwana wakabva wahaya zviwana zvemunharaunda zvachingoita noisi ipapo kusvika wana shumba wakati chiende motorani Sabhuku wakanga wasara watumawo mwana wavo yachiende moto yeSabhuku vese vatakahaya mota yakaenda ikanotora Sabhuku nababa munini wangu namai wangu futi vasati washaya wakauya vatonekujia wedu mufoni wangu wachitaura vari pamberi papo toti munda ndewangu ndo munda wandairima Sabhuku anozvitsva since 1960 something munda wamai wangu vanobvira vatomborima ipapo vatombopinda ipapo kana kutomborima ipapo wane yavo minda yekutsika kuenda kwamanjeretu vana Shemaunje ndokwaitoti vanhu vabereki wake saka ipapo sekubvuma kwatakaita kugura then wabva waona kuti
uku watakapa avo washanda zveshuwa zvokuti wakabva kuvanozviona kuti wakashanda. Ipapo patakagura pane dombo Mambo haribvi rakatoita ruware, kumusoro pacho pane mukuti, pamusoro pacho pane muti wakaita kunga mutunduru, padhuze mutunduru. Tichitenda kutarisa zasi pane rodhi inokrosa pakati, tichitenda kutarisa zasi pane mufukusi uri kuzasi, pasaidi pacho pane doro. Saka Denford mandopera ndo akaita poison akaramba ari kupresha akaisa wana avo kuti musi wagurwa mudhano ndaandiripo, yeti iye angasipi angasipo, uyu wacho angasipo. Baba munini wacho akatanga kungotivhiringidza anga wasipo, wese wakabva waranga uya kusvika takabvitana naSabhuku mandopera patangosiya pati yacho yakadaro nesango rayo. Nanhasi indori nesango rayo haina chinhu, saka wasi kuda kushanda kusango, wakuda pakadini pakashandwa nevanhu, ndo paukuya kuita noizi tukazvizvano wakavhurwa. Ndoshaziva kuti awa wakauya zvakapera, baba wakagara 32 years wasina kana mwana, vachizviraramira vari wega. Avo vari kuSouth Africa namai wavo, mai acho mukunda Mandanguye paTsunga, waitogara kwasekuru wako Mandangu. Baba wakararama 32 years, vakamborohwa nemabhi nematsotsi pamutumbi, wakauya wakapotera kumba kwedu wasina kana chinhu. Hameno kana waitorerwa mari nemunin'ina wako kana chichaiti zvesho ndakavatambira ndikavarabisa zvoti dai tisina kumaneja kuti tiwaendese kuchipatara, otherwise wakasoenda kudhara. Ndikatobvisa inini $11 dzangu inini dzakadzaziri kurudiwa mushonga kufamasi pahauna kliniki papasati panichi papasati famasi pamasenge chiri pamutara. Ndikabvisa $11 dzangu, mai wake achiri mupenyu, but mai wake chaina kumubereka akaramba kumurapisa. Kusvika ndikabvisa $11 dzangu ndikamurapisa munhu. Panotambirwa ma-inputs ndakabhadhara mari inosvika iyo $32 yandakamubhadharira tichimutambira ma-inputs tichiti munhu wemunharaunda, but haana kurifanda bheki mari iyoyo. Une $42 dzangu dzakaramba kuripa, but tichimubatsiridza. Asi izvozvizvi chena chiriwepi zveshuwa muganho wagara uri pakati, asi kachitarisa munda hausina kuganhwa uri pakati, yakota uye ya3 quarters. Ndo patiri kubvira kuti kana dai kuruzi takaringanidzwa nemadzishe kuti munhu wangu aite hafu hafu, hazvina kushata. Imi muchitora hafu yenyu, saka makutora 3 quarters zvinoita here? Nyangudai kuruzi wadari wacho wakauya ukanyatsaona munda, wanyatsaona kuti munda haisi hafu hafu be. Right, ini nokuzva wakaenda. Iyi hafu here wati 3 quarter. I3 quarter umori quarter. Inini ndakaobserva area of conflict i30 meters zvakangoita munomwe kubva pachitsidziro ichikweri apa chichidai so. Ava vane imwe lendi isi yataurwa zaisi kurimwa bauku kusaidi reuku pova vachiita this portion iyi iri kurimwa namandeya yobva yaenda kokutinya kuenda kusvika kupi kumakuwa. Saka ava vari kuti kubva apa pane chiwo chakaita chiwota uita apa vari kuda kupinda wakuenda kusvika papi apo, because vari kutaura kuti ka30 meters akatakakapiwa pakadini patakaitirwa mamisha. Saka isiso ndo patakachitadza manje kuti kana kuri kuti pane wanga wakatongoitisa mamisha kwenyu, it means vanhu pane kutaurwa kwakaitwa nekugadziswa kwakaitwa ndo zvakazotizomire tiri kudaidza Sabhuku nekudaidza mbuya wamududzwa kuti akashaywa, wakatofamba futi akatotorwa nemotika kuyapi uye ipapapo tichinyatsozwa kuti Sabhuku zvakanatsaumira sei chaizvo. Saka Sabhuku ndiye akachizotaura kuti no haisi kubva apa kawaterway aka ndo kakari muganda ichi chiposheni ichi chirikutarodza kuti chese munda utori flat wakaita kunga munhu wakatoshandwa, but portion yemunda wakashandwa iyoyo ndo waane ava vari kuti vari kudachi portion iyoyo, but kumwe kwacho kwese ndofunga ndo kwakati wakafanana, hakuna kwakasenzwa. Then toda kuclarifya kuti pane noise dzaya dziripo, hatina noise ndotaura kuti hapana vanhu vakambokakavadzana padaa tiripo taingobvunza tisvika pakuti ngatimirire vanhu tatingoripoti idini tingonatsa kubvunza vana taitoseka patondeto vana tikatokadeza tikoti matoya kozwa nyaya iri but kwete kuti wane confusion dzawakaisa patiko pacho. Handidi kuti idzi hama idzi handidi kuti waite bad blood waakuzoti wanotaurirana zvinhu zviri panapa wozomakana kuti izvezvo isisi hasiva zvona. Ende chakakura bawo vinini nasi bamunhu warambe kuya kuzogura munda vakaramba nemhaka yekuti munda uyu ndewedu
wangori wambuya wedu uri wambuya wedu ava mai veavo angari muroora kwatiriwepi ari muroora kwatiriwepi akaroorwa ndisekuru wangu nanditombo muzivo sekuru wacho ndobva ashayika abereka vana vake vangani 3 iye ndobva aenda kwaakaenda kwaRusaka kunoshanda obva anoroorwa ikoko obva azouya ane seremu yake yekuzimasiwa yakazotadza kuti aigwe akushandisa seremu yekomasiwa ashandisa seremu yekomasiwa sekuru bva abva mushe kwatiriwepi sekuru wangu inini akapeka baba wangu kati ndikutambiriba munomu mushe kwatiriwepi nekuti iwewe wangoenda wangamboende ndobva abuda mushe kwatiriwepi pakanogara pai panga kapiwa ndimbuya zvikanzigarepo kuenda ndikuteri pamusha pako saka iye akasina nidhi yekuti apinde kunotengesa munda kumusoro nokuti anga akadzingwa kare iye anga kushandisa seremu yekomasiwa kwanga kachata saka ana nidhi yekuti apinde kunotengesa munda wedu. Ini ndiri mukunda wavo. Mera ndibatsire ndaona unga mwana kuti rasikei. Atinozoka panyaya yeruti pane bhaunda ratakaona ratakaagiriya kuti makambo imimi nesaidi renyu kwakaagiriwa kuti pamakagurirwa makagadzirisa because tinodzoka mumashure ka isisi tiruda 30 meters idzi Ocean irubva handito pamwe neconflict napo imi mamuri kuti munofanira kubva pakangombaka muende pakamuti katatakamira paya paya handiti ava vari kuti tiri kubva pagoronga saka tikatanga kutaura nhoroondo dzekuti uyu anga akadai so it means tadzoka mumashure ngatitaure nyaya yake timitasi tibatsirwe nachangamiri takatarisana nechi kana zvitaura kuti vanhu vachagurira nepakati kana kuti zviti kuchadidinika isisi ngatitaure tiri pachi tiri pa30 meters saka 30 meters wamwaru 30 ndio area of conflict zvakamboita muno manda yaruku avo vanoti nevo varubva avo vaenda mande yanga akatorima mibhanana panapa yamaona nyika itori muposheni 30 meters into mabhanana amandeya ndiyo iroplemwa nechi neavo saka ndo patinoti mutibatsire kuti toita sei ipapapo avo Sabhuku wataura kuti isisi takati maunzi haana kudini haana kuuya avo vangoine saidi reavo vari kuti bhegi yakataurwa yakadzi pa 30 meters gati saka pane maareas mairi atinofunga kuti otherwise pamwe kutozvipedza chaiko chaiko kwakuti maunzi acho mupenyu because ndaifukidzira kuti because vanhu ivovo ndiwo wakaitaura boundary kugadziriswa kwakamboita vanhu vapi saka isoti mune namba dzari hapana ane nhamba dzamaona inini masuggestion ka ndedzekuti tinodzoka back kune zvakadeciderwa namaunzi naSabhuku nechi that boundary ndio still stand kare you cannot put a new boundary kana maSabhuku nemadzichi akaenda kaika boundary saka boundary ile yachimabuditsa ava vanenge vabuda muarea iuri mariani is because what I'm saying was those vikataurwa what I'm saying is kana paine boundary dzakapeswa netraditional leaders vakaisa boundary asi ava vakadarikira boundary kana mukasvika pamunda pacho haisisiri hafu ndo saka ngati Sabhuku naishe Sabhuku vanotengwa isati Sabhuku chaya vamboridzipe kuti ataure nevanhu zvinhu zvisikanga zviri zvekukora tinomirirwa nevanhu vakati iyo havabati bhuku ine zvekutofonerwa sometimes nditobvunza kuti ko ndiri kukora ndeiwe wao ndo nditokoresa ndoti ko tiri kukoresa zvikanzi totokuudza kana usingadi tichida hatikukoresi avo Sabhuku vasipo saka atimiririri vanofota atimiriri ichokwadi ndine mukoro wangu inoaiaiai teerereka nambo
imi muri mukunda wa baba ndikukunda baba muri kugara na baba Makaroro. ndakarorwa sindakambosana nemurume aiwa hamuna urova makadzingwa ndakadzingwa kana wakadzoka kumba kwenyu wakadzingwa yekona kutaura kuti kana uri kumba kwababa wako iwo wanga uri nemurume wakadzoka kumba isi simple table zvekuti kuti kudoti tarotazi ndakambosiyana mbicha nemurume kusiyana nemurume kudii uri kumba kwenyu ndakawa ndakaroorwa asi ndakadzoka kumba simple tatopera because chinonetsa kakawanda kacho ndio maconfusions aya anotanga especially pakaita usikana wari kubva kunzo kutoka you can't tell me all of a sudden kuti wewe wauya udzoka uri kwanga uri usikotoda kuna sabu iwe urubva kwauri ubva ungozikotokotoda kuna sabu Ono akafa usumeli kana zvakana. Ono akafa munosumeli mchibubai. tinosuma kwawariwo Saka unasabuku sekozoenda lero. Unasabuku panyele. Nekuti muri aiwa nyaya iri pekuti noti havasikumira nechokwadi kuti wari kunetsana ende vamiri nechokwadi pakunetsana kwauri kuita sabhuku haasi kusaidi kwavo hamiri nechokwadi saka because of that sabhuku yaasi aiwa ngamire nechokwadi sabhuku isvatiri kudesa tinaibozo kuti amire nesaidi rangu ngamire nechokwadi izwai zvakuta ini chandinoda hanzi what if you live in a glass house don't throw stones mama kutanga kuti arinyedzi kuti mai vavo akazoenda parusape akanororwa akaenda rimwe zita akadii but tambozwa kuti baba wenyu akagareka for 32 years asina 32 years achigara tichirudzii Agara mangani. aigara magani iyo magani Ataura imi. vakati 32 years ini ndine 43 years ini handitaigara navo ndichidzidziswa navo kana vachiti 32 years vanotaura ini ndine 24 years 24 subtract 40 something minus 22 because of what many got that yes 21 years it's 21 years usiboko ina ungarugara zvina bamiri baba munini wacho waari kutotaura havatoona vakatanga kutozviringidza baba munini wacho ndiye akatotanga kutozviringidzwa baba munini ainochengeta baba wavo vakatomumhanyisa uyu akati nditoda zvidare zvekutoti ndatosiyana banga ndatomuisa banga because aidya matava babawa vanohora mari yavo saka akatovhiringidzana baba munini wake chaichai kutaura kwanditoita panapa havatodyidzani saka iminiwo chaiko chaiko ka kutodyidzanirawo kuti tave mahistory ndofunga ndakambotaura kuti history panapa mukamboibata kuti these people they are no longer three web family saka handichatauri zvakawanda wekudzinza kwangu wakanditi go and close that way ndoso ndiri kumiza kuti ndavhara iye ataura zvakawanda mai vangu ndi baba vangu imini akafa mai vangu aitosenza mamisheni akatanga kusenza paseni columbus mission zvinomboone mafata akazosenza semichael standa achitsvagirwa basa pamisheni achiendesa isusu kuchikoro tichigara nagogo akabereka baba vangu ini mai wake uyu achitouya achibaba apa hanzvadzi yangu iyo iyi kutaura achiroora mukadzi wake ndini ndakamutambira uyu achizvarwa uyu akazvarirwa mukicheni yamai wangu yacho yaari kuti yadaigara nagogo wangu mbuya wangu wakashaika wakabereka baba vangu ini handina pandakaenda ndaitogara patakatosara tiri kwatiri wepi tichirarama tiri matiri wepi mai wangu achishanda mamisheni sene mekuti masiwa isa rababa wavo rekwanyabereka unoziva zvinoita mamwe masenems vachitora chitubhaswa mwana gona kushandisa senem zita rababa kuita senem mai wangu anonzi patricia masiwa nyabereka ndo senemu yavo iyi anogara kuti mai wangu akaroorwa ina handizvisi mai wake akasodzivirwa nemuaa long back mai wake mai chenai kukunda mandangu patsonzva inini akafa ndichiwirira nyaya airara ane demo kudai raisirwa nemurume kusvika akanongedza akaenda newana wake uyo akasara akagara azvaakutotaura zvasoti vakagara namba kwake saka tataura kuti kazvaachitaura if you live in don't anyway ini ndinzika let's go back ndichakonfirma na
Matanzani ishani Maunzi ndo. Hakuna ile maunzi. Maunzi only zizora zamani. Saka I will confirm with him and nakuconfirma naye acha nitaurira chi achabva nitaurira boundary chairo ravakaita sei ravakagoesa and ndiro tichaita stick to vakaitwa nesabhuku nasamanga ndiro iro because handitani kucreata rimwe boundary nyowani I will not do that. Saka imi muchibuda muchivembaza kuti boundary rakamboiswa ragara riripo ndiro boundary. Ini ndichaita hangu confirmation yangu asi endai mukuziva kuti boundary ramakapiwa ndiro chii. Simukaya tikutaurirai izvaidi kutaura izvi makutotanga nditaura zvimwe nditoni dzimwe pfungwa ndakutoita dzimwe pfungwa because baba wenyu cannot fight for a boundary rasingazivi kana anga asipo kana wanga usipo saka iti boundary haurisivi saka unotomira kuudziwa newanga uripo kuti boundary riri apo hauiti nharo ba imimi you're not there baba wenyu anga asipo wanga waripo wachataura because baba is what there are two things kusaka wari kudari kunopiwa chinonzi default judgment saka ukadaidzwa kuti uya tipe mugano apa iwe ukazviti uri murume handiendi mugano wapiwa usipo wozoudziwa kuti mugano wako uya mbuya wekunzvenga wakomana weinspection anoona kutambura kwaitapo akataura chirungu akadii unofanira uripo defend your position uri panzvimbo pachouripo yanoti there hauiti nharo munoziva zvinoitika mupenyu dakupai zvinoita court process chinhu chinonzi default judgment default order handiti chinotorwa chinhu chakumbirwa nemunhu handiti wanga uchikukwidza nawe jaji anongotora ichocho kana anga achiti ndoda hafu yemunda ndozoda futi miti 25 iri kusaidi kwakati nezvakati handiti iwewo saka waya kudaro jaji anongotora stemp wobva atodhinda zvipi izvozvo zvakumbirwa nechii nemunhu aripo wobva atoisa signature ndo yatooda iyo ndosaka inzi ukadaidzwa daira nyangwe bhaibheri yanototaura ukadaidzwa daira andizvo saka handei kumba tunosvika tonorespekta migano yatakapiwa ini chakonfirm hangu naishe kuti migano chayo chayo ndoupi